Ndinoitwa Kwadzanai Majuru, ndine the operations director the charity projects. Tine vana 20 vatinochengeta. Vana vanorarama nehurema hwakasiyana siyana. Vamwe havagoni kutaura, vamwe havagoni kufamba, vamwe kudya kunovanetsa, vamwe mitezo yavo yakatyoka. Ndo vana vatinochengeta. Vana ava tinovabatsira nechikafu, tinovapa chibage kupera kwemwedzi, nechikafu, mafuta, zvinongoita kuti vakwanise kudyawo vabatsirikane vari kudzimba. Also tinovapa zvekare mishonga. Vana vanoda mishonga mapirisi avo avanodiwa kuti vamwe kupera kwemwedzi kwega kwega, ende mapirisi aya anodhura. Saka vana ava tinovabatsira nemapirisi aya kupera kwemwedzi kwega kwega. Chakaita kuti titange the charity project, takaona kuti vana vari kutambudzika ende vana ava vari kusiiwa, vari kuneglectwa either mumhuri or mucommunity. Vana ava vanoti vakazvarwa mumhuri vanotosiiwa, vabereki vacho havachatodiwa. Zvonzi vana ava pakaita kushereketwa kwakaitwa mumhuri, vana vakaroiwa, saka havasi kutambirika even mucommunity. Mukaona vamwe vana vachitamba murodhi, ivava vana ava hamuvaonawo vachitamba murodhi because vanenge vachingosiiwa. Vakada kuti vaizotamba nevamwe, vanhu havadi kuassociata nevana. Saka isusu takaona zvakakodzera kuti no, vana ava vana vakangofanana nevamwe, hapana chakasiyana kwavari kunze kwekungoti ivo maybe mitezo yavo ndio yakangoti siyanei, asi zvimwe zvese takangofanana. Saka tinoungana pagore pega pega tichivaitirawo maparties ekuti vana vasununguke, vafilewo kuti tiri vanawo vakangofanana nevamwe. Ende kana mukada kuvatarisa kana tatanga pati, vana vanenge vachifara kuratidza kuti havisi zvinhu zvavanosangana nazvo everyday pakurarama kwavo, zvinhu zvavanoonawo once in a while. Saka vanodawo kuramba vachingochengetwa, vachingotaridzwawo zvakanaka. Ende vabereki vachona vari kuti zvona vari kusangana nemachallenges akasiyana siyana pakutakura vana ava. Vari vadiki vanenge vasinganetse kutakura, asi nekukura kwavari kuita vari kutowedzerawo weight. Ende vabereki vanenge vati kureyo, havachakwanisi kutakura vana. Saka vanenge vada kubatsirwawo nezvinhu zvakasiyana siyana zvakafanana nemawheelchairs ekuti kana vakufamba vanofamba navo vachivapusha, mawoka ekuti vana vadzidzire kufamba vari vegawo, nechikafu. Vamwe vachona vana havakwanisi kutsenga, vanodya chikafu chiri soft chega chega. Most of them vanodya porridge. Saka vanenge vafanira kutenga maporridge kana maserevhita, but sezvatinongoziva kuti vanenge vasingakwanisi kutenga serevhita, rinenge richivadhurira. Saka vanenge vada kutobatsirwa, ndo patinozovapowo chibage chekuti vapote vachibikira vana chikafu icho chichi. Ende vana vanokurudzirwa kudya chikafu chine hutano, chakafanana nechikafu chedu chechinyakare, hupfu hwezviyo, hwemhunga, asi kuti vakwanise kuzvitenga havana mari yachona. Saka ndo patinopindawo tichivabatsirawo kuti vakwanise kuwana urarama hwakanaka. Vabereki vevana tine project dzatiri kuita tichiitira vana. Tine huku dzatiri kuchengeta, tine famu ratinaro. Saka pafama apa tichichengeta huku dzemazai nehuku dzenyama. Saka vabereki vanouya vachiita matens vachichengeta huku idzi. Kana huku dzakura vanotengesa, mari yacho naiyoyo ndiyo tinobatsira kuti kana pakanzi mwana arwara ada kuenda kuchipatara, ndo mari yatinoendesa iyoyo. Kana kuti mwana hakuna chikafu kudzimba, ndiyo yatinovatengera iyoyo vachikwanisa kubatsirikana vega. Takatarisana nemuno muZimbabwe or maybe tingati muAfrica, nyaya yemastress. Vanhu vakwanda vane pfungwa mastress ari kukonzeresa zvirwere zvakawanda. Saka ikonomi yedu ndo iri kunyanya kukonzeresa stress iyi yekuti vanhu vanenge vachingofunga. Saka ndo panozokonzeresa kuti paitike, ndo iri kukonzeresa kuti vanhu vaite mastress akawanda wanda. Vanhu vari kuzongoerekana vangoremara, maBPs, mastroke and so forth. Saka vana vanotokanganisika mupfungwa because of that.